tadzoka zvakare nenhau yaswera ichinetsa muzuva ranhasi. Vanhu veNashi TV vazviita zvakare ndokubva vaposta vakati kune ridhimu number 3 riri kuda kuiswa. Indoshata ko ridhimu number 3 nekuda kwei apa richihwiniwa zviuru nezviuru zvemari $3,000 for the why mari yakawanda kudoreka dzatizoni kuda kwei nekuda kuti vanhu vavaenda kumakara emarumu dzimwe dzinge dziri dzechi dzepepo dzimwe dziri dzeblue dzimwe dziri dzeyellow dzimwe dziri dzered regai tasei ndino representawo Nashi TV for the Nashi TV handiti kati isusu sevanhu vanogona kuimba tinoita sei kuda tingata sei tingatoendawo tikanokwanisa kundohwina tiri ikokoko nependi dzedu nekuti ndinogona kuimba ndinotozvimirira handipodi kuna nemari nekuti vanhu vaya futi vari kokoko kudawa kunodzunzu kana wazohwina unozoenda kundoimba nezvi-ice cream lollipop zvechibva nemudenga ndozve zvokuti vanenge vachiti vari kufunga kuti vari kubvombera vari mutsemberi uchinda munhu achita kuti ngachichezeka kudeuza chimwe chekuna TV hachizofambi zvacho asi changu chine imbalance because cousin yangu ine netemwa zvake saka hachinyatsi kubalansa zvakanaka asi chekuna TV unotoona munhu achita sachachirya akadai so saka kuti basa rekurya zvi-ice cream lollipop tikati hatizoni kuda kwei saka ndatoti nhasi gambeta sei ndizvione kuti kana vachiimba kuda zvechimboita sei hazvo zvakaoma hazvo nekuti haiwa kana kuriko kustudio kwacho inini ndinoita kwiti zvangu saka ndaita sei ndauya ndakarepresenta nhasi ndine pendi kuti ndikati yeyellow ndikati yegreen ndikati yeblue ndikati yepink zvose ndiriko nemasikuru bhanduru angu nekuti ndati regai nditange ndadzokera sure tisati tatanga kutaura macomments nezvimwe zvachitawa nevanhu kupi comment section ndokubva ndainda ndikati akunoona kuti ridhimu rakaitwa riya rakanetsa ridhimu number 2 rine competition iri kufanira kuwinwa $1,000 iye yakaita mukurumbira vakomana ava HKD naJamaster uye zvine mumwe wacho uya bhazuka vakapa mapoints mangani kana kuti zvibodzwa zvingani zvemaridhimu awo number 2 iyeya ndokuinda pepa kuNashi TV YouTube yawo ndokuna chikomana Jamaster chaimi chiri kubvombera memwana apa chapa 254,000 maviewers hapana kana 2 weeks per week chapa 254 kuna kuti chikomana chatiza chaita kutora chitanda ndokurova ndokuchikira ndokusiya chakwasha machi madondo uso memwana ndokuti watizozive ndinoda kwei chikomana Jamaster naHello Mari yakafamba Hello Mari iri kuratidza vanhu ndozvandoona hangu kutoti irimo muNashi TV mokuzoti ndazosha hangu room yangu yegreen ndosaka ndava nelight rangu rakaita segreen yellow kuti rirepresente room inani ina Jamaster nemasikuru bhanduru ake tikati tingatosarirawo mumovement of the sikuru bhandurus kuti hazvina kushata ndobva ndatirege ndida kumacomment section ndinoona kuti vanhu vari kuti pazasi pemusic yake kana kuti pechimbo chake chekunzi Hello Mwari vanhu ndokudanzira kuti this guy will go far if he stays natural and professional zvikanzi nevamwe zvakare anosipaka nemavocals aJamaster siya like ndikati handide zvinokuda kwei vanhu vakuchanzanzi kana uchitapirirwa nezviri kuitwa naJamaster vamwe vakati whoever hates this une problem young man this song wagona I don't like hangu madance but hey are you as the master takufarira zingamboiti vamwe ndokudanzira kuti this is what we call real music it feels like people vanofanira kuremova zvinhu zvadazvo kutaura mazita amwe vanhu vari vachiimba mukati sazvine kuda kwei kuda panenge pane agreement yakaita sekuti kana ukada kuimba kana kuti muridhimu uyu unofanira kudanzira zita remunhu satizo tinoita tapwere vamwe ndokudanzira zvakare kuti I used to think kuti this guy is crazy but just looking at his dressing ndaita hapana chishinhu chinoimbwa but today I've repented this guy is good Hello Mwari on repeat $1,000 for Jamaster achinokushata chinozvitenda chinozvikudza chizvitsigira zvakare chiri kokupi kumateresi ndobva mwadanzira kuti I've been playing this song since yesterday. I really like the way he expressed the song. You did justice to Ramari mfana wami. Hashtag Toramari. Ndokubva vangwadanidzira zvikanzi guys we up timake register vese vari kusapota timu Jamaster azvina kushata nekuti iyo paHello Mari yacho ndatozonotisa kuti wakanga akabata
nharembozha yake ndofunga waiti wapinzira nharembozha tizosiri ipapo ndo achida sei achiuya achinda nekuti Ice Cream Lollipop saka tizoziviwo kune kuda kwe nekuti inini ndofunga kuti kustudio kwedu kwatichange tichivhura nakazini wangu nyasha ndofunga kustudio ikoko hatisi kuti tikakwanisa kubudisa one here musician nekuti zvokwadikana isusu tisina pazvitata zvekuinda mudenga zvino kuti tatotora huni toisa mustudio medu wongozvionera woga indoda yezibonera uri mukati mestudio kana hazvina kushata tinozvitenda zvakare toenda pakuti zvakare vanhu vakadanza kuti this guy is really talented, he deserved the money. Vamwe zvakare nevamwe South Africa has approved. Zvakushata zvikana vamwe nice zvisingamboiti. Vamwe vakadanza kuti honestly I listened to this song for more than 10,000 times. Kana kuti 10 a day sokuti 1000 kuti 10 times ipapo ndinenge ndakutira kuti vane mali ndati vane mali aisi 10,000 10 times ndio yakachireva ipapo kwakutona kuona china hello mwari kwata kutoitawo saka ngani ngoti ndo zvadi zvaita ukasuro kupi kune mamwe mazuva darika kupi ikoko kupeji kwani kwenashi TV vachitaura kuti chikomana Jamaster chinodeserve mari chikomana Jamaster ngachitore mari zvokwadi studio yacho nikabudira atiwanikana munhu mumwe kana vanhu vacho vanobata zvitanda zve Ice Cream Lollipop vachinzvengesa hakuna kwatinomboinda titombokwanisi kana kurekodha we can't no hakuna kana unoti promote tinogo promote wase kana isusu studio yedu ichekera ndobva tenda zvagare pana Freeman waka izvozvo kutakwadetaka kuri kunzi 6 days ago une chi 151k viewers hazvina kushata watevera zvakasi chikomana Jamaster chatora zvacho mari chatora mari adikurira nhema chatora mari zvisingamboiti saka tobva ipapo tende zvakaita kuti vanhu vakadanza kuti mukomana Freeman une masimanso anonakidza zvisingamboiti kana hazvina kushata tochiita mnanje panhau yazobuda muzuva ranhasi Nashi TV vakadanza kuti Nashi TV kana kuti Nashi Nation 3 kana kuti Rhythm 3 kanto zvozvovengwa se zvikanzi zvakare win the Nashi Rhythm Rider Award worth $3,000 now recording time to change the music industry for good. Ndiani vanhu veNashi TV ichi ndandachiona kupi kuzimgira ndobva ndazvinoteverera kuti ndigona kuti chabvira nekupi zvikanzi zvakare it's definitely getting too dangerous now. The streets are not even safe at all. Upcoming Ice Cream Lollipop yachiri kutiza guys. Zvikanzi Ice Cream upcoming dancehall artists post your videos on your pages freestyling moisa #Nashi Nation Rhythm 3 and tag at Nashi TV Zimbabwe. Tinouya ikoko tokutorai. This might be the chance you have been waiting for. Let's change the music for good apostrophe nga kuenda zvakuonese kundoimba isusu vanozvigona isusu manje tikati aiwa chegani ngocha sei tigoinda tinoregister ku page kwedu ndinoda kutenda nechi Ice Cream Lollipop changu takadandloza kuti Nashi TV variko ndiendera variko ndigonera variko tiitira zvinhu zvedu zvakanaka right changu ndatosubmita toenda zvakare pakuti ndotomatega kana ndatopedza kudai vamwe ndobva wadanza kuti zvokwada ndikurana mapu tinokutendai zvikanzi ko gospel iri yega here kana kuti toita sei vedu vetibatsire vanhu vekuti vekukereke tiite sei tipindewo mukati mezvinhu izvi vamwe ndokudanza kuti Talk Vibes uya upindewo pachichallenge ichi vamwe vakati music industry has to pay like zvakaitwa now big up Nash fame for supporting the music kana zvina kushata tinozvitenda zvakare sekanzi namwe thank you for supporting music industry kula vanhu veNashi TV zvikanzi zvakare isai maartist yewo kuti chaiwo ni asiri chaiwo ndapi ipo pandizi ndinoenda tapwere saka ngani ngodanzira kuti ndozve zvimwe zvezvinhu zvandasangana nawo zvimamwe makoments akungodanza kuti how does it work chero freestyling video here inoita here zvikanzi nevamwe zvakare saka ndioona kuti pane kanga confusion kuti vanoimba vacho hazozi kuti vanofanira kuenda mustudio here vondoregodha mustudio voenda kwavo kana kuti vanongoenda pachi Ice Cream Lollipop changu chepasi pemuti vondokweva kudai vototangisa huni dzavo zvandaita apa yotovhunika kahuni yacho kera tombona kuti kutovhunika yotovhunika zvayo votodai vototi
vachita izvo zvanenge vachiita zvachoni hatizozivi kuti zvofambiswa sei, asi ndofunga ipapapo vanga vada kujekeserwa zvavo vakomana vanenge vada kuimba. Zvikanzi nevamwe zvakare vana Popoteni vanenge varipo here, zvikanzi hatizvizivi kuti nekuda kwei, asi kwangodzi munhu ndanorekudha pako kuitira kuti pasazonzi vaita fevha, nekuti vamwe vanongodadza kuti ko uyu wakachizwa sei, nekuda kwei maisa uyu, nekuda kwei maisa munhu wagara uri muindustry, kuti isatiziviwo kuti nekuda kwei, asi regai ngodadzira kuti ndofunga tichaonerera zvedu ikorwa ndirwuno kuti ndivanani vanenge vachimukompetition, nekuti 3000 imari yakawanda asingamboiti. Ndototenga kana chiyekera changu kachimota changu ndine kana chisitendi, ndofunga ndogona kutotenga chisitendi changu nemari iyoyo. Isaka inditoripo pacompetition ipapo handitombosari. Saka regai ndingodanzira kuti ndizvo zvese zvandanga ndava nazvo muzuva ranhasi nenhau yeNashi TV uyezve neRhythm number 3 ravo ravari kuita advocate for and advise vanhu kuti vainde vandoimba kumapeji avo, ivo vachandotevera ikoko vachitora kuti ndiani. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Shamwari dzikisa Ice Cream Lollipop changu ngachiuye pamuromo pangu, muromo